Mugore ra2019 musi wa15 March kwakaitika chisionekwi mudziwebwe munyika yeZimbabwe apo kwakava nemafashamu akaparadza upenyu hwevanhu vakawanda nezvipfuyo pamwe chete nedzimba zvikuru sei mudunhu reChimanimani. Kwakaitika zvakawanda zvinorwadza, zvinochemedza nezvinosuvisa. Asi muzuva ranhasi tatiregai timbobata nyaya yemhuri yekwaKandenya. Kwakanga kuine mhuri yechidiki yainzi yekwaKandenya yaigara mwaRusitu muChimanimani. Mhuri iyi yaiva yevanhu vashanu kureva kuti baba, mai pamwe chete nevana vatatu. Pavana ava wekutanga wainzi Kandenya wainge akapiwa zita rababa vake, wechipiri wainzi iye Shoti, then wechitatu wainzi Melody. Panguva iyi Kandenya wakanga ari mubhuku rechitatu kana kuti grade 3 kuchikoro cheboarding kuBocha kwaMarange. Anoteverera wacho Shoti akanga ari muECD A. Then wekupedzisira musikana ainzi Melo kakanga kachiri kacheche kachiyamwa kaine mwedzi mipfumbamwe. Zuva remusi wa 15 March mugore iri eh, rakati rasvika. Iro zuva rakasiya misodzi pamatama evanhu vakawanda munyika yeZimbabwe nepasi rose. Mhuri iyi yakakukurwa nemvura usiku uhu. Nepaiva nemusha uyu hapana kuzooneka akangofuma ava matombo chete chete. Kazhinji kacho kana Mwari asati, asati ada kuti ufe anongogadzira nzira dzake ende hakuna anogona kudzidzivisa. Zuva iri vabereki ava vakarara pamusha apa vari vatatu kuti baba namai nemwana aiva nemwedzi mipfumbamwe ndivo vakafuma vakukurwa nemusha wose. Uyo mukomana wekutanga Kandenya akanga ari kuchikoro kwake kwaaidzidza kana kuti kuboarding. Uyowo mwana ane ECD iye anonzi Shoti zuva iri akanga andorara kunext door kana kuti pavabiya vavo vavakidzani uko kune vana vavaisitamba navo pamwe chete. Izvi ndizvo zvakakonzera kuti mwana uyu ararame zuva iri pamwe chete naKandenya. Vakuru vanoti kushata kwezvimwe kunaka kwezvimwe kana kuti kunaka kwezvimwe kushata kwezvimwe. Hongu zvakava zvakanaka chose kuti vana ava vapotswe nerufu vari kwakasiyana-siyana kwavainge vari asiwo zvakazovapa dambudziko rakakura rekurarama upenyu hweunherera apo mwana aiva ari grade 3 ndiye aive ava baba pamwe chete nekuva mai achiriritira munin'ina wake Shoti kuti akure. Vana ava vakararama upenyu hunorwadza, hunosiririsa, hunochemedza kwazvo. Asi nekuda kwokuti Mwari ndiye anochengeta vanhu, vakavachengeta kusvikira iye zvino Kandenya ava nemakore okuberekwa 17 kana kuti 17. Ukuwo Shoti ane makore okuberekwa 14 kana kuti 14. Upenyu hwakanga hwakavaomera vana ava zvekutadza kuzoenda kuchikoro uye kusvika pari zvino hwakavaomera. Chavakagona kuita kuenda musango muchigweja kana kuti chikorokoza munewo vamwe vakomana vachindokorokoza imomo kutsvaga raramo. Saka nzvimbo yavakanyanyojaira vana ava inzvimbo yeChiyadzwa uko kunova pari zvino kwavari kuloja mudzimba dzakapoteredza nzvimbo inogwejwa iyi vachienda kubasa rekundogweja. Herwunoi rungano rwechikorokoza apo Kandenya ari pabasa paChiyadzwa asiya munun'una wake kumba kwaailoja achisanondoshandira mwana wababa namai vake zuva iri. Unondiona. Unondiona chete. Udza dai mfana wangu shoti ari panapa ka. Ah, waingozionera wega kuti ah inofa. But zama manje anenge asvika. Manje anenge asvika, ah ndikusviketa. Kwazika. Ah, inini unozi chinhu chinonzi mari asi mari so hayi ndazotambura ini zvimwe zvachona dai mwari vaingonzwawo tsitsi so vaingondisunungura ndokuwanika ndangomumari so but haa mangwana haa unonyepa chete munera mangwana ka chavasamua chokwadi vachandichiva chete ipapapa vachandichiva chete Ndoda kuudza zve because hey. Ah, ndazotambura kuma. Ah, ndatambura. Hey. Ndacho unonyatsotoona kuti ah. Pada kushinga. Pada kushinga, patoda hana dzakasimba because eh. Apa aunotiza chete. Unotiza, I tell you. Unotiza ndotokuudza. Ah, mafana. Shoda ya pana shoti. Unaziko mfana. Eh? Wewe. Wewe mwana mazima mfana wangu. Wewe mazere. Eh? Saka uza ni. Oh. Ame ziva mba ndikutorova maweksi mfana wangu pakuti hey, zvimwe zvachona here? Ah, mfana wangu kwanda kushinga katononoka kubasa manje. Ona manje shami izvi pasi 8. Ah, mfana wangu. Zvinowanzira kubasa kunoku kwete kuwanzira zvikuita kumba mfana. Ah. Ona manje musango kuno mfana wangu. Sango hakusi kudheni kwedu ka. Chakakwira mabhazi kudzoka kumba mfana. Unoziva? Pada kushinga. Yeah. Zuva iri Shoti akangoti achisvika asati atanga kuita basa semazuva ose achangoti miramire meso ake akapenyerwa mumashure mwamukoma vake vaiita basa achinyatsoringa ringa akanyarara achidzika mugomba wanei heya zigirazi rino rediamond rinosvika kana kupfuura makaratsi 30 kana kuti 30 karats. Vaviri ava vakatorana vachibuda mumunda apo vanga votaura nechivherevhere kana kuti zevezeve. Izvi zvose vaiitira kuti vasareidwa kana kurandwa nemagombiro nechikonzero chekuti mari yavainge vabata musi uyu yaive yakakura kwazvo. Ngationei vachibuda vachindotsvaga kuti vangaita seiko nezidhayamondi ravabata muzuva ranhasi iri. Kuti upenyu hwevana ava haungangochinji here muzuva ranhasi? Saka shotaya unoona ndakubvisa kune vanhu kumfana wangu apa pa ndopatete inonzi mari mfana wangu toko inonzi mari okita saka manje zvatoita apa hanti uchine nhamba dzabosi masekesa Handisina, handitotora kuna kana kuna John. Tinotora Joe. Ah, but Joe yauya. Anyway, hativhunze totidzira sei. Ah, mimi. Ah, but anyway, masekesa ndewangu futi anoziziva Joe ndotamba namasekesa. Anyway, ah, mfana kuti akutobuda. Tibude. Apa ka. But silence. But haana mfana wangu. Apa tafa nemari, ndo inonzi mari mfana chatochaya takutobuda. Samai manje. Takutoenda mfana wangu. Weziya. Ah, boss Mazekeza. Ya, zviri sei? Muri sei? Ah, bo zviri komba. Bo mdara muri papi ko ndikutsvaga ika ndi kandenya. Ah, urati mbana unga ndenya wadii mbana unga? Bo mdara muri sei? Hapana nditori muno mufield machiadzwa uri sei? Muri kutora tora here? Ah, ndiri kutotora but hey so far zvakadzikira mbana wangu kubva last week hapana chindamboti ndaona mbana wangu. Ah, mdara wangu don't worry. Uya kunoku mdara nembijana staff ka uya umboona. Wo. Eh. Ah, urati mbana wangu. Ah, saka ndikubata papi mbana wangu? Ah, uya tisangane apa pa muuya pa padhuze nekona rachipaza. Wo. Eh, Asa urati mbana wangu ndotosvika zvamai manje. bo Urati mbana wangu. shapu mdara. Wo mbana wangu. Sasa pano wari kunyika anditi? Ah, sinzi ndabvira kutenderera. Ah, nganibva wabate pafoni tu ndechimboenda apa tu. Mwana, wacho. Ah, hapana osa. Usoda kundiitisa makudofo anoshupa. Ah, foni yacho yakuramba futi. Zvatodzima foni anditi? Kuma. Unondinyevera andika? Ah. Amawana. Awapanoka. Mabharanzi wana, awa ndo mabharanzi chaicho. Makubharanzi chaicho. Ah, wazi wari kuto. Ko ko kandenya wadini kuyi? Mdara mdara Kandenya wewe. Icho. Icho. Ah, yesa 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 upono. Muri kuita sei ko Apana mdara? zvakadii kumbono. Mdara mdara munorova mdara. Muri kuita sei kumbono. Mdara muri kumbotambira kupi ko mdara? Pana sinzi ndabva mese muno ndiri kutsvagai. Mdara but ona manje ikabva manje kona team mdara ari kuza nhasi. Taura nini? Nhasi here Taura mdara? tinzi mbono. Ah, nhasi nderimwe team mdara. Opa. You shall tell me pakuti ka ah. Taura tinzi zvemfana unofanira kutaura nyaya inobatika kampana. Ngozi ndabvira kandichitenderera ka. Ona, ona, ona. Ndanda kutopopota ka pamfana. Ona mdara. Ah, mafana. Ai, uya tinzi, uya uya apa, uya apa. Azvichadi azvichadi pakanga kujeka jeka kampana wangu. Kune matsotsi ka kuno unoziya. Ai. Sauri kuita ziya nyamana wangu. Hapana mdara. Hapana. Ah, po manje. Eh, bana. Apa, mfana wangu apa warwa mari kuma 35 carats. Ah. Po, ndikuona sekudaro ah po zvekuti. Zvekuma 35 nai. Eh. Saka pa amene ungada mari mfana wangu. Ah, mdara mukandiona 55 50 55 ipapapo kamdara. Tasa. Definitely nganongoti 55 mdara. Okay mfana wangu. Eh, kaka pakuti ona ndakakutemba kamdara ndikutemba Apa mfana zvekudaro. wangu ona hayi wagara unonitemba unoziya plus Zvekudaro, ndandombokura mdara. asi mfana wangu. But zvatoita manje ndiri kuona kuti tepi manje mari dzautaura idzi manje ka imari dzisingafambiki nadzo ka woziya. Yeah. Saka pa zvatotokwanisa kuita apa kapa. Ah, apa nanda kutobaya newe inini kwandosvika kujadira masini. Urikuziona? Then ini ndotongosvika ka. Right. Saka apa ndiri kuona ka tikati paimbeza paipa tikangoti cross yeborder reMozambique paipa ndinobata. Eh. Eh, tinata tosvika tichingoti cross yeborder paipa. Yei, but farasi mdara. Hapana mfana wangu sambotya transport mahara kuenda mfana wangu. Alright. Ah, transport mahara mfana wangu. Ndimo bhadhara? Ausakwata mfana wangu. Apa hausi kuona kuti wandiunzira here apa mari mfana wangu. Oh mdara. Ndotongosvika ndokujatira yako ndosarawo neyangu weziya. Mfana wangu uri kuona kuti chii? Apa totiwirirana ndiri kuona. Apa tichatomboruwa kubva machiadzwa munomuka. Tombopinda mamutsago netsoka chaiko chaiko kambana wangu. Then tobva tati apa pakati apa tomboti kwirei mota ndiri ka kuti zvinge zvinombotirereka but hatisi kupinda nemutauni mfana wangu. Alright. Andiri Eh. Tisati tasvika panana Himalaya Himalaya pepeka. Ah. Tobva tarowa futi. Urikuziona? Todarika pese apa pakati apa apa unongoziya Eh. kupinda mutonazi kudai soka. Hatitopindi nemutonazi topinda nekunze kudai. Okay. Waiziya? Yeah. Tozokwirira duko pindira mubhodha kudai so. Aha. Waiziya? Saka zvakutomboda kushinga pachirume waiziya. Izvi akutomboshinga tsapu che ha tsapu dzenyu dzakagwinya. Mfana wangu uri kunzwa? Pada kusimba. Ndiri kuona shoti. Pada kushinga mfana wangu mari ndeyako. Ndeyangu futi. Unoona? Kusvika ukatongotora bhegi rako mfana wangu ka. Ah kana apa mfana wangu unonga wakupedza mfana wangu. Apa chaipo chaipo mfana kumbotsikira magiya mfana wangu. Wambochinjawo magiya here iwe? Wazara mfana wangu. Ah mfana wangu. Samurita sei todi tobuda. Mdhara saka toita sei pakuti hai ndatononokerwa. Apa apa pano umwe ndichada kutomboona baba totombodhila ipapa. But Ngatibude, ah ngatibude, don't worry mfana wangu. Ah apa wapedza bhora ndo. Tozoda ndichikuparira kade. Icho. Ndani mfana wangu. Apa takupedza. Moyo wemunhu ndiwo unoronga mazano. Moyo wemunhu ndiwo unoronga mazano. Kubudirira kwacho kunobva kuna Ishe. Kubudirira kwacho kunobva kuna Ishe. Wehondo varume. Wehondo varume. Moyo wemunhu ndiwo unoronga mazano. Moyo wemunhu ndiwo unoronga mazano. Kubudirira kwacho kunobva kuna Ishe. Kubudirira kwacho kunobva kuna Ishe. Wehondo varume. But ah mfana wangu zvabhowa lenga lenga. Plus boss masekesa hauna izvi. Uyu aita mfana but autema nenzara katoita sei? Ayo don't worry mfana wangu tatosvika pepe pa makebin pepe pa makanadian pepe. Alright. Panoka panoita zvekutobikwa bikwa sadza nini ipapo boys. Okay. Eh atotombo But uri kuona kuti chii mdara masekesa. Uri kuona kana tatichidya zvapera masekesa. Ona plus kufamba kwacho natarisa kwatamba shamwari. Mfana wangu unonyatsoona here pabhodha apa. Ndo bhodha racho rese iri kudai kubva uku kudai kudzika kuenda uku kudai so. Takatokrosa apo dai totinopinda apo mfana wangu. Tara but paimboda plan ona Aiwa, mdara, don't worry. ona mdara hamuzina kana hachisina kana chinhu. Aiwa ngatitongofambisa titongobaya tatosvika mfana wangu. Ah mdara hey. Usatya mfana. Transport dzekunoku. Tadii kukwira mdara. Takutosvika patoda kukwirira tikapedza kudya first mafana akadya isusu tobva tadya totodini tofamba takakontinya nerwendo mfana wangu. Hapo mdara haisi pressure. Aiwa ngatitoita tifambisa kawaisiya. Time dzafamba pano saka pa gepi riri panapa ka chatombokuchita panapa ndirizoona Masekesa watanga manje. inzwa Watanga masekesa. ona uri kuona sango rese iri Uyu mwana mudiki uyu. aiwa hapana chinomuwana bhozi uri kuona kuti sango rine rika tikatorara zvitori bhiti urizoona bhozi uri kuona kuti sango iri manje rine mhuka dzakashata dzinoruma kumberi kwetakuda kuenda uku uri kuona kuti panapa titori covered pakuti uri kuona kuti apa pamusoro apa pari kuona apa pakona apa kudai so tikangoti pota apo dai Eh. pane bhesi rematembeya Oh. andirizoona Eh. uku kwese uku kwaka takakomberedzwa tiri pakati pevanhu vemutemo urizoona saka hapana chinotombotiwana apa tiri panapa Okay. unyatsobata saka bheta isusu totongoti tikamboti kuchte kuchte handitika andirizoona zvekuma tikatiwo kuma 4 4 kuenda kuma 5 tobva tatosimudzira rwendo rwedu tototi cross border tatosvika Iwe asiri padhuze padhuze negame park kai. Ah, iwe pamusoro apo uri kuona apa pamusoro apo apo ndo kune game park ikokoko plus road yacho apa inopinda futi nemugame park Masekesa Uko kwese tochiona zvikara kwakakomberedzwa mani kudai so. tiri panapa masekesa. aiwa hatidyiwi kamfana wangu kuti tikapinda Mdara. mugame park ndo patotodyiwa saka ndiri kuti ngatirare panapa Oh. Eh, umu Ah, alright masekesa. Hapana nyaya bo. hapana chakutokutora takakushita mfana wangu Ndokuziva kwatiri kuenda. Hapana wangu utongoona kuti ungaita sei ipapa. Hapana zvinhu zvacho Apa Masekesa wainge abatwa nomweya wokuti abire vakomana ava diamond ravo semunhu anga ava kuziva nzvimbo ongovatiza ovasiya vari vega musango imomo. Asi chakazonetsa ndechekuti paakada kuzama kusecha Shoti akashaiwa diamond pana Shoti. Hoyo paakazosvika pana Kandenya achizama kutange kubata homwe yake, Kandenya akazvinzwa kuti pane munhu andibata. Izvi zvakakonzera kuti Masekesa angoshinga kuenda nevakomana ava achiona kuti zano rake raramba kubudirira. Hey, hey, hey. Masekesa. Masekesa, eh, mama. Shoda. Masekesa. Una. Ah, zora kutobuda. Watoedza kambona. Watoedza katoita sei? Umafana wamuka. Abu, ah, safe man. Ai, atazorarama uswa. Ai. Mana mosquito dziswere dzachiita. Saka apa ka pano akatitofamba kuchakachaka kutovhurira waisi. Mama action akatitofamba ichini pano. Gara nenzara. Masekesa wauditi. Autosvikizvita utonanga kapa bhizi kaisa pano. Ya, tautonanga. Sema achingoshinga mfana. Tautosvika ndiri kuona, ndiri kuona.